Musi wairekodha, musi watasvika achirekodha. Kusiya munhu achionda kudai kana ndiwe ndochicelebrate chacho. Wakagara neumwe wako kachiita kuti angokwanisa kungodya kana kasadza ka one piece. Chiconquering chacho chamaitaura, chiconquering chacho muchiti muri conquering, muri conquering yekupi yamunoziva conquering? Pamaitirowa kumaJubek muchiti dzinga kana ndiwe iwe. Dai pasina Sauro, trophy yanga isingauye kuMbare. Nyeba sambofa makazvinyebera, hakuna anombofa akaimba fanika gamba, hakuna. Munogona kutedzera mukakopa pattern yaColors kanani uzha yakachemedzwa uyu kuCity Sports pamberi pevanhu. Hamangoma hapana kana zvikumbonzi, hapana ari kudhiswa. Basa redu ratata tochuza ndikunyeba. Fireman tasingarohwe fire, fire tasingarohwe here fire? Patakazopiwa mukombe wedu unzi Three Soldiers, tasingarohwe here fire? Chinzi hamubvumirwe kupinda munomu, maita vana vadiki. Kana iri minana yacho yaitaura, amen, tosangana kudenga ukoko. Tosangana, no problem, hapana. Ndozimdance. Chairman atombomuerenge fire. Chairman tomuerenga here fire? Chairman tomuerenga papi? Haakwane. Mawani. Chairman haakwane pai pai. Kuti tiwane munhu akatotadza kuuya ku-Three Kings because of this man. Akatotadza kuuya pakatorwa mukombe chaiyo chaiyo 33 pai pai, akatadza kana kusvika because of this man, because uyu mukomana aita aikuimba kubva kubhutsu dzawakapfeka kusvika kuheti asina kunyora. Kubvira kuna Colors, kubvira kunani, vanotoziva kuti bhegi ranga zikashaikwa pasaidi, bhegi reupenyu hwake. Aikona kuti odzinga kuti hayo iwo chimbomira iwo, oisa mumwe, iwo imbomira iwo, oisa mumwe. But vanhu vaidzinga vese vanga vari faithful kuna Colors, kuna Soul Jah Love, asi bhegi rakanga asingaribvise pasaidi pake. But ndakashamisika kunzi Soul Jah Love hakusisina mukombe. Aita 3 days akarara mumba. Soul Jah Love 3 days akarara mumba ino yakunzi hanzi Zikadhi achingofonera vanhu. Akazoenda kwambuya Dorcas afa. Soul Jah Love hakuna chinhu chaaida kudarika bhegi rake reupenyu. 3 days munhu asingabayiwe anorarama? Kana muchiti Soul Jah Love afa neshuga yake, 3 days asingabayiwe airarama here? Modipindura ka, ndikubvunza ndakuziya. Aida kuteererwa Soul Jah Love, anoti aida kutaura zvakawanda. Soul Jah Love munhu wekuti akanetsana nemukuru wedu arapa mudhivha soja ndara akagara pakona apo, vaiona mangwana vari vese. Hakuna munhu aivenga Jah Love kusvikira kuti akamudedza. Jah Love aiti akati kebozi yakuno, ndaitosvika pano ndaitoinjimhanya. But I'm surprised kuti Jah Love kana akafa neshuga diabetes, bhegi rake ranga riri kupi? Ndiani anga aripo? Munhu aida kubayiwa, hapana munhu asingazivi kuti munhu ane shuga diabetes anoda kubayiwa. Inansi kuziva pamupostmortem chisojakadai, handingataure zvakawanda, but ndikugara ndataura because vana Asi takamuregerera Soul Jah. Ndakabva nawo kure. Vanhu vamuri kuona uyu, ndikamudeedza uyu harambo because anoziva kuti uyu mukoma wangu kebosi, ndototemba kuti munin'ina wangu uyu. Ndikamudeedza harambo. Hondo dzatakarwa, ndikurangarira njirohwa mugwanzura first day rakatanga kuenda Soul Jah Love pastage inotyisa. Taimba vanhu vanotitaura kuti zvakazodai zvakadai kala Soul Jah Love sahwira wemunhu anditi, but anga ari mangoma ekutoende mberi. Uyu munhu uyu iZimdancehall, zvichatinetsa kuti tiwane munhu akadai. Indiri DJ. Asaichema Soul Jah Love kuti mukadzi wake ndima yakawedzera. I'm sorry. Kana zvakataura, depression killed him. Inini handina chekunyanya kune vanhu. Ndingoti mwangu Jah Love, zora murugare. Anochema mfana, anochema. Tatorerwa ganda. Tichazomona rini? Kuti iganda. Tikwanise hatikwanise mumuona ndambomuona. Hatikwanise mumuona here? Ndamuona. Mangwana bvunziro. Taindosabva kusangana tichizana suka, tisangana tichibonga vari vanhu. Tinobonga hondo china nechipasina tazosangana tega vanhu tisasingoona kuti tikwanise kufadza vanhu. Taiti tikada kunoimba kunana Sunshine avo, vaiti kuno kunembwa nedanger zone, vanoita chete chakasikadiwe. Kusvika tazogadzisa confusion, vanhu vese vanga kuda kuteerera. Taimba mangoma ese aya, ungotiza. From nowhere. Mufela. Ndindonge nguva yacho kuti Mzawazi. Halo mudhara. Nokuzawaza kwajeri maita. Hai, ndikuratidza. Regerera, zora mugare. Mufela. Ino ikoko pamwe wasangana namuchembero wako, ziva tiri kufara, asi wandiregerera. Vindera wakasiya rigadzirike vana mangoma vanosiya. Ngoiti 2021 tachinja vanhu. Ndiwatozvipusha kuti ite mudzigweta.